mutsvene pamoyo, anomira ega kunyange nyika yose ikashanduka, kunyange pabasa vachiba vose, asi iye unoramba kuita zvakaipa. Unofanira kubuda panyika. Hatizi venyika, saKristu asi wenyika. Hana kudyidzana nenyika, newe usafambidzana nenyika. Upenyu hwako hunofanira kuratidza kuti hausi wenyika, haungafanani newenyika ino. No. Yes. Shamba brother, geza nzwadzi, pinda muropa raJesu, rikunatse, rikushambidze, uve wakachena uchiri naye. Kana wanatswa, waitwa mutsvene, glory to God, usisina gwapa, usisina kuonyana kana chinhu chakadai, Mwari uchakupa korona yekuchengeta murayiro wake usino ruvara, glory to God. Usachinjana upenyu usingaperi nenyika. Uda munyika, irwa kurwa kwakanaka, ndiko kuti rarama upenyu hwakanaka, uve nezvibereko zvokururama. Vakaropafadzwa, vakachena pamoyo, nokuti vachaona Mwari.
tinokuchingamidzai masikati ano nezita raShe wedu Jesu Kristu. Zvatave kupinda mushoko raMwari, ngatinamatei. Tinokutendai Baba nemasikati akanaka amatipa. Matitendera Baba kuti tisangane, tiungane Baba kuzonzwa shoko renyu. Taurai henyu muponesi mutidzidzise nzira dzenyu. Tinoda Baba kuti tinake, tive vakachena pamoyo, kuitira kuti Baba pakupedzisira tizogara muushe hwenyu. Tatenda Baba nenguva ino, zarurai moyo yedu tose Baba, tikunzwei muchitaura, mubate mabasa makuru pakati pedu, mutambanudze ruoko rwenyu, muporese vose vanorwara, mubereke kutsva, muchenese, muombeke namasimba omweya mutsvene. Tatenda Baba, tinokumbira zvose izvi nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Haleluya. Tinomutenda Mwari, hama dzinodikanwa, kusangana zvekare pashoko raMwari. Yave nguva yokuti tibate mabhaibheri edu tose, tizarure shoko raMwari, iro rinotinatsa. Haleluya. Tikawana shoko raMwari, tinzwe kuti Mwari anoti chinyi, tinzwe kuti Mwari anoda kuti tiitei. Hama dzinodikanwa, tichava vakachena pamoyo. Richatinatsa shoko raMwari tifanire denga, nokuti ndipo patakananga ipapo. Chishuwo chedu kuti tisvikirire mukubwinya kwaMwari. Haleluya. Ngatizarure mabhaibheri edu tose kutsamba yaMateo chapter 5 verse 8. Haleluya. Mateo chapter 5 verse 8. Mwari ngatiropafadze tose. Tasvika, ngativerengei tose pamwe chete. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo, nokuti vachaona Mwari. Amen. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo, nokuti vachaona Mwari. Haleluya. Vachaona Mwari ndevakachena pamoyo. Zvinonzi panapa vakaropafadzwa. Haleluya. Vakaropafadzwa vanhu ava. Vakachena pamoyo ava, Mwari unovati vakaropafadzwa. Vacheneswa nei? Vacheneswa neropa raJesu, ropa rePaseka, ropa regwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Iro kana richinatsa munhu, rinomuchenesa ave wakachena. Dzamarara moyo wake uve wakachena, ushaye mhosva. Haleluya. Nokudaro munhu abudirire kana kuti asvikirire pakuti atenderwe kuona Mwari. Hama dzinodikanwa, ndo donzo rokushumira iroro, kuti tibudirire kuona Mwari. Yes my brother, ndinechishuwo kuti ndione Mwari. Ndinovimba kuti newe futi chinangwa chako chokushumira, chinangwa chako chokusiya nyika, ndechokuti pakupedzisira tiuonane naMwari. Zvino vavariro yeshoko raMwari. Haleluya. Vavariro yemweya mutsvene achitidzidzisa shoko rake, anoda kuti tive vakachena pamoyo. Haleluya. Tive vakachena kuitira kuti isu vanhu tikwanise kana kuti titenderwe kuona Mwari. Mwari mutsvene, unogara kunzvimbo tsvene, denga idzvene, nzira dzacho itsvene, unoziva zvose zvokudenga zvitsvene. Saka nevanoenda kudenga vanofanira kuva vakachena pamoyo, vanofanira kuva vatsvene pamoyo. Haleluya. Kuti vakwanise kuona Mwari. Zvino tiri kunzwa masikati panapa kuti vakachena pamoyo ndivo vachaona Mwari. Unoona, pane basa rinofanirwa kuitwa munhu achiri pano panyika. Vanhu vanofanira kusvikirira panhano idzi kuitira kuti vanhu vave vakachena. Zvinonzi kuna vaHebheru chapter 12 verse 14. Hallelujah. 12 verse 14. Zvinonzi panapa, tsvakai rugare navanhu vose noutsvene, nokuti kunze kwabwo hakuna munhu uchaona Ishe. Kutotsvaka rugare noutsvene, zvozonzi panapa
nokuti kunze kwabwo utsvene hakuna munhu uchaona Ishe. Handimaona munhu anofanira kuva mutsvene ari pano panyika panapa. Manje takanzwa musi uya zvichinzi panapa wakakudanai mutsvene, saizvozvo nemiwo munofanira kuva vatsvene. Hama dzinodikana, tinofanira kuva vatsvene. Mwari wakatidanira izvozvi kuti tive vatsvene. Jesu akanamata achiti muvaite vatsvene muzokwadi, shoko renyu izokwadi. Unoona, isusu vanhu nhasi, isu tinonamata Mwari nhasi, isu takaberekwa kutsva nhasi, takatonamatirwa nechekare naShe wedu Jesu kuti tiitwe vatsvene muzokwadi. Haleluya! Saka tendero yokuti munhu aone Mwari unoiwana uchiri pano panyika. Chekutanga, kutendeuka pazvivi, uberekwe kutsva, ucheneswe, ugoboro mudzi wechivi, uzadzwe neutsvene. Unoziva kucheneswa manje kokuberekera zvibereko zvokururama. Wotanga kurarama upenyu hwakanaka. Haleluya! Upenyu une zvibereko zvakarurama. Mwari anofadzwa naizvozvo kuti nesu vanhu tibereke zvibereko zvakarurama. Timuraramire Mwari tichiri pano panyika. Ngatinzwei futi zvimwe neupenyu utsvene. Glory to God. Patsamba yaTimoti wokutanga, 1 Timothy chapter 6. Titangire pana verse 7. Hallelujah. Tinzwe nezveupenyu hwemunhu acheneswa, upenyu utsvene unosakisa kuti munhu ave wakachena pamoyo. Verse 7. Nokuti hatina kuuya nechinhu panyika, hatigoniwo kubuda tiine chinhu, asi kana tine zvokudya nezvokufuka tichatenda nazvo. Hanzi panapa hatina kuuya nechinhu panyika, hatigoniwo kubuda tiine chinhu. Tichiberekwa takauya tisina chinhu. Hapana munhu akaberekwa akabata zvinhu zvenyika panapa. Takauya panyika tisina, hanzi futi hatigoniwo kubuda nezvinhu zvepanyika panapa. Ndosaka shoko raMwari richikurudzira maKristu ose kuti abude panyika. Zvinonzi neshoko raMwari, musada nyika nezvinhu zviri mukati mayo. Saka muKristu haafaniri kubata zvinhu zvenyika. Zvatakauya tisina panyika panapa zviri pachena ukuthi hatigoni futi kubuda tiinazvo zvenyika. Chinzwa ndikutaurire, dzimba dzatinovaka pano dzinosara pano, madzimai atinoroora anosara pano, varume vanosara pano, vakomana anosara pano, majaya ose anosara, nevana vatinobereka vanosara panapa. Pfuma yose yenyika zvinosara panapa. Saka ishoko razvokwadi rokuti hatigoniwo kubuda nechinhu panapa. Saka muKristu hauzi wenyika iwe. Buda munyika, siya nyika nezvinhu zvavo, uve wakachena. Furatira zvenyika, siya mitambo yenyika, siya zvivi zvenyika, siya mitauro yenyika, siya kuita kwenyika, siya tsika dzenyika, uve wakachena. Buda mairi nyika nezvinhu zvayo, uve wakachena. Zvinonzi paverse 8, kana tine zvokudya nezvokufuka tichatenda nazvo. Zvakakwana. Kana ukawana zvokudya uchiwana zvokupfeka, zvakwana. Usafunganya nezvinhu zvisina zvausina, udzamarare upinde pachivi, kana kuti utsauke panzira yokururama uchizama kuti ubate kana kuwana zvinhu. Aiwa, usamhanyisana nezvinhu zvenyika, usatandanisana nenyika. Mira muKristu. Hausi wenyika iwe, wakadaidzwa, wakaberekwa kutsva iwe, wakacheneswa iwewe. Upenyu hwako hunofanira kuve wakachena. Teerera unzwe zvaunofanira kuita. Paverse 9. Asi vanotsvaka kufuma vanowira mukuidzwa nomumusungo nomukuchiva kwoupenzi kuzhinji kunovakuvadza.
zvinonyudza vanhu mukuparadzwa nokurashwa. Uri kunzwa? Vanotsvaka kufuma kwenyika vachitsvaka zvinhu zvepanapa vanowira mukuidzwa nomumusungo, nekuda kuti vari kutsvaka zvinhu zvenyika ino ivo vasiri venyika ino. Vari kutsvaka zvinhu zvisinei nerwendo rwavo rwokuenda kudenga. Ndosaka vachizopinda mukuidzwa nomukati momusungo nomukuchiva kweupenzi. Kuchiva kwacho kunokuvadza, zvinovanyudza vanhu vacho mukuparadzwa nokurashwa. Kana vatevera nyika vanobatwa nemusungo wacho, zvozovanyudza futi mukuparadzwa nokurashwa. Zvino amangu, uzoti wakatamburirei uchishumira Mwari, uchisanganisa nenyika, upenyu hwako uchikanya nezvakaipa? Aiwa hama inodikanwa, buda umire kwazvo. Haleluya! Mirira Mwari, rarama upenyu hutsvene, usapinda mukuchiva kwenyika zvine musungo zvinizvi. Dhiabhorosi akateya ipapapo vanakomana vevanhu nevanasikana vevanhu kuti vakangotsvaka zvinhu zvenyika chete. Misungo yadhiabhorosi inovabata. Misungo yadhiabhorosi inovabata pamari, inobata pamafeshini, inobata pamitauro yenyika, inobata pazvivi zvose zvenyika. Misungo yadhiabhorosi yanoteya navo vana vevanhu. Kana vabatwa, hey man, vanobva vabatwa nemisungo yacho vonyura mukuparadzwa. Kana woparadzwa zvino, nyika yacho hapana chaundoenda nacho, hapana chaunoenda nacho, zvose zvinosara panapa. Ugoti wawanei hama yangu? Washandira chinhu pasina. Wasiya kunamata Mwari ukamhanyisa zvinhu zvisina maturo. Wasiya kururama ukabata zvakaipa, uchida kufadza nyama, uchida kufadza hama dzako, uchida kufadza shamwari dzako, uchida kufadza vaunoshanda navo, ukakompromisa chikristu chako, ukachinjanisa chikristu chako nenyika. Asi pakupedzisira hapana chaunobuda nacho. Zvavakamhanyisa izvozvo uchisiya kunamata Mwari, haupana kwaunoenda nazvo. Unozvisiya pano panyika ndezve pano panyika. Hatina kuuya nechinhu panyika zviri pachena kuti tichadzokera futi tisina futi. Hama inodikanwa, Mwari ngaatibatsire titarise ngozi yatiri kuratidzwa nomweya waMwari, kuitira kuti tipepuke, tive vatsvene nokusaita zvinhu izvi zvatiri kuchenjedzwa naMwari. Kana Mwari achikuonesa pane dambudziko nepane riva radhiabhorosi, usatsikapo. Ibva wapepuka, ibva wapatika, buda munyika. Usafunganya pamusoro pezvinhu zvenyika, usabata nyika, usadyidzana nayo, usatevera zvinhu zvenyika. Mwoyo wako ngautame kubva kunyika. Mukati menyika umu, mukati menyika yakatenderera yose, mune mariva adhiabhorosi. Vana vevanhu vaperera mumariva, vabatwa nemariva. Vamwe vacho vadzamarara, vafira mukati, vachifa so vanyura mugomba rerima. Vachifa so vakafa vari pamusungo, vakawira mukati meHadesi. Asi Mwari ngaatibatsire hama dzinodikanwa, vana vaMwari. Heri shoko raMwari. Mwari hadi tibatwe nemisungo iyi. Mwari hadi tibatwe nenyika iyi inosvibisa. Verse 10. Nokuti kuda mari ndiwo mudzi wezvakaipa zvose. Vamwe vakati vachida zvikuru, vakatsauswa pakutenda, vakazvibaya neshungu zhinji. Kuda mari ndiwo mudzi wezvakaipa zvose. Kuda mari, kuda mari, kuda mari. Mari haisi mudzi, asi kuda mari. Kuda mari ndiko kwaita kuti pave namatsotsi anouraya vanhu.
vanogarira vanhu mumabridge vachivaponda saizvozvo. Kuda mari kwaita kuti vanhu vatakure pfuti vaende vachirobha vanhu mudzimba dzavo, vachirobha mabhenki, vachirobha magrosa, vachiita saizvozvo. Nokuda kwokuda mari. Kuda Mwari mudzi wechakaipa. Kuda mari kwasakisa kuti vanasikana vatengese miviri yavo. Kuda mari vasakisa kuti vanhu vamwe doro, vatengese doro, vadzamarire vatengese nemiviri yavo. Kuda mari zvinosiririsa vana vevanhu. Nokuda kwokuda mari vatora upenyu hwavo vakaupa dhiabhorosi. Asi hama yangu, iwe wakaberekwa kutsva, usada nyika nezvinhu zvayo. Buda mazviri, usatora mwoyo wako upe kuna dhiabhorosi. Haiwa, iwe wakadaidzwa naMwari, hausi wenyika iyoyo. Buda mukati mayo, usabata zvinhu zvavo. Gara munyika yacho asi usaita zvinhu zvacho. Rarama munyika iyoyo asi usaita zvinhu zvenyika. Famba munyika imomo asi usafamba semafambiro evanhu venyika. Hausi wenyika. Kristu sezvaakataura kuti havasi venyika seni ndisiri wenyika. Zvino hama inodikana, shoko raMwari nhasi riri kuda kuti kuratidze kuti urarame sei. Verse 11. Asi iwe munhu waMwari, tiza zvinhu izvi, glory to God, utevere kururama nokunamata Mwari nokutenda norudo nokutsungirira nounyoro. Urwe kurwa kwakanaka kwokutenda, ubatisise upenyu husingaperi hwawakadanirwa kwabhuri, ukapupura kupupura kwakanaka pamberi pezvapupu zvizhinji. Haleluya. Asi iwe munhu waMwari, iwe wakaberekwa kutsva, glory to God. Hezvi zvaunofanira kuita zviri kutaurwa neshoko raMwari panapa. Iwe wakaberekwa kutsva, iwe wakacheneswa. Tiza zvinhu izvi zvatataurirwa pamusoro apa. Tiza zvinhu zvacho. Usada nyika nezvinhu zviri munyika. Buda munyika. Hauna mugove muzvinhu zvenyika. Chibuda. Iwe hausi werima iwe. Buda mukati merima. Usaita zvitadzo zvenyika. Hausi wenyika wakatengwa neropa raJesu rinokosha. Iwe munhu waMwari, tiza zvinhu izvi. Utevere kururama, glory to God, nokunamata Mwari, nokutenda, norudo, nokutsungirira, nounyoro. Hallelujah. Verse 12. Urwe kurwa kwakanaka kwokutenda, ubatisise upenyu husingaperi. Hallelujah. Hwawakadanirwa kwabhuri, ukapupura kupupura kwakanaka pamberi pezvapupu zvizhinji. Glory to God. Munhu waMwari, iwe hanzi urwe kurwa kwakanaka kwokutenda. Haleluya. Ubatisise upenyu husingaperi. Chiko chingatiparadzanisa norudzi rwaKristu? Pauro akataura, akaverenga zvinhu zvingagona kuparadzanisa munhu. Akati kungava kuri kurwara here, kutambudzika here, kushayiwa here, minondo here. Akati pane zvose izvi hapana chingawanikwa chiine simba rokutiparadzanisa norudo rwaKristu. Pane zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa. Haleluya. Nashe wedu Jesu Kristu, uyo wakatida. Amen. Hama inodikana, batisisa upenyu husingaperi uyu. Batisisa. Usachinjana upenyu husingaperi nenyika. Buda munyika. Irwa kurwa kwakanaka. Ndiko kuti rarama upenyu hwakanaka. Uve nezvibereko zvokururama. Upenyu hwako hunofanira kuratidza kuti hausi wenyika. Haungafanani newenyika ino. No. Mwari ari kuti buda mairi. Tiza zvinhu izvi. Saka vanhu kana vachikudaidzira kune zvakaipa, ramba. Vachiti uya chirite chakati, ramba. Vachikugombedzera kuti utadzire Mwari, ramba. Inzwa hama yangu, kunyange zvinhu zvacho zvakaipa zvichiitwa nevanhu vese, as if
zvidzamara zviite as though it is right to do that which is wrong. Alela, terera, listen. Kana chivi chiri chivi chete. Kunyange chakatarisa kumabvazuva chivi, chikabva kumadokero chivi, chikabva kuchamhembe chivi, kunyange chikabva kumaodzanyemba chivi kupela. Iwe mwana waMwari, ramba, batisisa upenyu usingaperi, usausiya. Kunyange watambura sei, kunyange nyika ichikupa zvinhu ichiti otora izvi, iwe mumaoko ako, your hands are already occupied, your heart is already occupied. Mune upenyu usingaperi mukati mumaoko ako wakabatisisa upenyu usingaperi. Listen, mumoyo mako wakabatisisa upenyu usingaperi. Usarega upenyu uchichinjana upenyu nenyika. Kwete, rambira pakururama. Mwari akuropafadza, rambira pakururama, rama upenyu utsvene, shingaira masikati neusiku kuti ufadze Mwari. Mwari ngaakuropafadze. Ndinokurayira pamberi paMwari unopa zvinhu zvose upenyu hwazvo, napamberi paKristu Jesu wakapupura kupupura kwakanaka pamberi paPoncio Pilato, kuti uchengete murayiro usino ruvara, usina chaungapomerwa, kusvikira pakuonekwa kwaShe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Hezvi zvatinorayirwa naMwari. Atiye paya titize zvinhu izvi, tirambire paupenyu husingaperi, tirwe kurwa kwakanaka kokutenda, tibatisise upenyu husingaperi. Anoti futi tichengete murayiro uyu wokusatadza uyu, tichengete murayiro uyu wokutiza zvakaipa uyu, tichengete murayiro uyu tisina ruvara, tisina chatingapomerwa, tisina chinongwa, pasina ruvara, pasina chivi chatinoita. Tichengete murayiro waMwari. Glory to God. Ndiwo utsvene kubuda munyika, uzvitsvenese, uzvitsaurire Mwari. Glory to God. Uve wakatsauka, you sanctify yourself for God. Uzvitsaurire Mwari iwe pachako. Determine in yourself to please God and not men. Rega nyika iende kwainoenda, asi iwe umire pashoko raMwari. Rega vanhu vaite zvavanoita, asi iwe teerera murayiro waMwari. Uchengete usino ruvara. Glory to God. Ubatisise upenyu usingaperi. Hakusina nguva refu hwamanda isina kurira. Jesu ari kuuya kuzobvuta ava vabatisisa upenyu usingaperi. Unofanira kuti uwanike wakabatisisa upenyu usingaperi. Ndiko kuti upiwe mubayiro, hama inodikanwa. Uchapiwa mubayiro weupenyu usingaperi. Glory to God. Mwari uchakupa korona yekuchengeta murayiro wake usino ruvara. Glory to God. Zuva raro richasvika, wamandaikarira, uchapiwa mubayiro wekuchengeta murayiro usina ruvara. Kutsamarara zuva raShe rasvika, kutsamarara tasvika pavazhe Jehovha. Yes, uchapiwa mubayiro wokurarama upenyu utsvene. Ya, ugopfuurira mberi futi, wotenderwa kuona Mwari. Glory to God. Nokuti vakaropafadzwa, vakachena pamoyo, nokuti vachaona Mwari. Hallelujah. Ngativerenge panapa pana Tito. Hallelujah. Ngativerenge pana Titus chapter 2. Hallelujah. Mwari anoda kuti tive vatsvene, anotidaidzira kuutsvene. Vose vanonamata Mwari ngavabatisise upenyu usingaperi. Rega kubata nyika, uchengete murayiro usine mhosva. Zita raShe ngaritendwe. Tito chapter 2. Tito chapter 2 verse 11.
nokuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinovigira vanhu vose kuponeswa, dzichitidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari nokuchiva zvenyika, tirarame nokungwara, haleluya, nokururama, amen, nokunamata Mwari panguva ino, takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu, wakazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo, vanhu vanoshingairira mabasa akanaka. Haleluya. Hanzi panapa isu nyasha dzaMwari idzi dzakaonekwa idzi dzinovigira vanhu vose kuponeswa, dzinotidzidzisa isu kuti tirambe kusanamata Mwari, tirambe kuchiva zvenyika, zvinotidzidzisa kuti tirarame nokungwara, amen, tirarame nokururama, glory to God, tinamate Mwari panguva ino. Vamwe vachiramba, vamwe vachiti haiwa kunamata Mwari kupusa, asi isu tirambe tichinamata Mwari. Vamwe vachiti vanonamata Mwari mafuza, alright, asi isu nokuda kwenyasha dzaMwari idzi dzinovigira vanhu kuponeswa, tirambe tichimunamata Mwari. Yes, munhu mutsvene anofanira kupesana nenyika, munhu mutsvene wakasiyana nenyika, haiereri nemvura, munhu mutsvene akamira pautsvene, anomira pashoko raMwari, anomirira mutemo waMwari, anorarama sezvinoreva Mwari, haafanane nenyika. Kunyange achishanda nevatadzi, achishanda pakati pevanhu vasina kuponeswa, haaiti zvinhu zvinofadza vasina kuponeswa kuitira kuti vafare, avewo acceptable in that community. No, munhu mutsvene pamoyo anomira ega, kunyange nyika yose ikashanduka, kunyange pabasa vachiba vose, asi iye unoramba kuita zvakaipa. Chinzwa mani, kunyange asingabhadharwi enough, pay yake iri duku, vamwe vachikwanisa pay yavo nekuba zvinhu zvekambani iyoyo, asi iye anotendeka kuna Mwari, haabi nepaduku. Kunyange vakadini, vakaita zvipi, vadzamarere vamunyengetedze wokuti aite zvakaipa, anoramba chete. Glory to God. Nyasha dzaMwari dzinomudzidzisa kuramba kusanamata Mwari. Mwari anomira naye mutsvene wake, glory to God. Anoti munhu achizvinatsa, achizviswededza kuna Mwari, achifuratira nyika, achirega kudyidzana nenyika, achisiya zvinhu zvenyika, achiswedera kuna Mwari, Mwari anomira naye, glory to God. Anomunatsa Mwari kusvikirira munhu uyu ave wakachena pamoyo, glory be to God. Zvinonzi panapa verse 13, takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu, wakazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, nemamwe mashoko atibereke kutsva kubva pane zvisakarurama zvose, kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo nenzira yokuvachenesa. Kana vanhu vacheneswa vave vaMwari chaiye, vava vaMwari ava, havachabati zvinhu zvenyika. Saka munhu aberekwa kutsva haachabati zvenyika, wava waMwari, wanatswa naJesu, saka wave wakachena, wava waMwari. Munhu haachabati zvenyika, abuda munyika, uyu atsaukana nenyika, haachafanani nenyika. Kunyange achigara munyika, haaiti zvenyika, haaziwe nyika. Munhu mutsvene akapesana nenyika, akasiyana nenyika, hatauri rurimi rwacho, hatauri nesilengi yacho, hatauri nezvinhu zvacho. Ei madhodha, munhu uyu mutsvene uyu hatodzani nenyika napaduku, chitunha muzvivi asi mupenyu muna Kristu. Zita raShe ngaritendwe.
Haleluya. Hanzi Kristu vanhu ava vanozvitsaura ava, vanhu vanozvichenesa ava, vanhu vanoraramira Mwari. Kristu uyu wakazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo. Jesu anozvinatsira vanhu kuti vave vake chaivo vachiri panyika panapa. Hama inodikanwa, unoona kuti upenyu utsvene unokwanisa kusvika kwauri, unokwanisa kusvikirira paupenyu utsvene nokuti Kristu anozvinatsira vanhu vave vake chaivo. Zviri kwauri manje kutora chinhano chekuswedera kuna Kristu kuti akunatse uve wake chaiye. Asi ukazvigarira uve nyope yemunhu, uchagarira kure neropa rinonatsa. Asi chinzwa hama yangu, iko zvino so chiita chisungo mumwoyo mako, be determined to do what the word of God is saying. Newe uzvisvededze kuna Kristu kuti akunatse uve wake chaiye, ndiko kuti uve wakachena pamwoyo. Haleluya. Uraramire Mwari, uve mutsvene, usiyane nenyika, uchengete murayiro usina chaungapomerwa, nokuti Kristu anouya, nyika yakunopera, Jesu ari pedyo kuuya, vachaona Mwari ndevakachena pamwoyo. Saka usazvisvibisa nenyika. Zvinonzi neshoko raMwari, tiza zvinhu izvi zvinosvibisa, tiza mitauro yenyika, tiza mararamiro yacho, tiza nemapfekero yacho, tiza nemaitiro yacho. Iwe chirarama upenyu hutsvene, uite zvakarurama sezvinoreva shoko raMwari. Glory to God. Hande pana Efeso, vaEfeso chapter 5. Hallelujah. Tinzwe zvinodiwa naMwari. Vanhu vatsvene vanofanira kuvavarira zvinhu izvi. Ndizvo zvinoreva shoko raMwari. Vanatswa naJesu, akafa kunze kwemisasa, akafa kunze kweguta uko, hanzi kuti avaite vatsvene. Glory to God. Saka panosvikika varume, chinodikanwa chete nesu ngatibudire kwaari, zita rashe ngaritendwe. Uchatinatsa tive vakachena, tive magwaro awa. Yes, zvakanyorwa zviitike muupenyu hwako uchiri pano panyika. Chapter 5 vaEfeso, tiverenge verse 25. Imi varume, idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadavo kereke, akazvipa nokuda kwayo. Verse 26. Kuti aite tsvene, achinatsa nokushambidza kwemvura pashoko. Glory to God. 27. Kuti azviisire pamberi pake kereke inobwinya, isine gwapa kana kuonyana kana chinhu chakadai, asi ive tsvene isine mhosva. Haleluya. Vavariro ya Kristu kuti azvinatsire vanhu ava. Glory to God. Vave kereke. Hallelujah. Kereke isingaonekwi, isina zita renyika panapa, kereke isiri yemudhuri, asi iri kereke tsvene yaMwari, kereke yamatangwe, ine mazita akanyorwa mubhuku yeupenyu. Haleluya. Mazita acho haana kunyorwa mubhuku yechechi yepano panyika, haachengetwi nasekretari wepano panyika, aiwa, asi mazita evanhu ava nengo dzekereke iyi isingaonekwi yakanyorwa mubhuku regwayana. Glory to God. Kristu anoda kuti azviburitsire kereke iyi, azviitire kereke iyi ive isine mhosva, isine gwapa, isine kuonyana kana chinhu chakadai, asi ive tsvene. Glory to God. Kereke yacho ndiwewe wakaberekwa kutsva iwe. Kana munhu akacheneswa wave nhengo yekereke iyoyi. Saka vavariro ya Kristu zvino ndosaka achishingaira kukupai mashoko nekukutaurirai kuti raramai makadai, itai zvakati, tiza zvinhu izvi. Unoona Kristu
ari kuvavarira kuti, verse 7, azviisire pamberi pake kereke. Ukuzwa kona loko, anoda kuzviisira pamberi pake kereke ine ruvara urwu, kereke inobwinya 1, isine gwapa 2, kana kuonyana 3, kana chinhu chakadai 4, asi ive tsvene 5, isine mhosva. Iyi kereke iyi ndosaka Kristu achimutsa vafundisi, achivazadza nomweya wake kuti vaparidzire vanhu ava vacheneswa ava, dzava nhengo dzekereke isingaonekwi, inovavarirwa naKristu kuti azviisire pamberi pake. Iri kereke iyi inobwinya, isine gwapa, isina kuonyana, isina chinhu chakadai, iri tsvene, isine mhosva. Kristu anotora vaparidzi ovazadza nomweya mutsvene, ovati manje ngavataure mukereke, vahukure mhani, vataure so vachiti siyai izvi, tizai pane zvakati, bvisai izvi, usabata icho. Chinzwa shamwari, vavariro, glory to God, chinangwa. The objective is that he should produce this kind of a church without any spot or wrinkle or any such thing, but that it be a holy church without any wrinkle at all, without any blemish. Yes, rive kereke isine mhosva kana kuonyana kana chinhu chakadai. Ndosaka kereke ichitsiurwa uku, irayirwe apa, iudzwe izvo. Unoziva mani, ndosaka shoko raMwari richiuya richipinza kupfuura munondo unocheka mativi maviri, uchicheka zvakaipa apo, uchiguranya apo. Shoko raMwari riuye rimwe zuva rakaita seraspi, rikushe apa. Uyabonake upenyu hwevana vevanhu hune mapundu, udzamararo ufailwe uite straight, vakakombama varohwe nesando, nyundo iri shoko raMwari. Upenyu hwemunhu udzamarara uti twasa, vakakombama papinde gredha iri shoko raMwari, ipapo iparikure, iparime, dzamarara paiti chechetere. Upenyu hwevanhu vachirayirwa neshoko raMwari siku nemasikati. Ndosaka Mwari amisa vaparidzi, amisa vadzidzisi, kuitira kuti vanhu kereke iyi irayirwe neshoko raMwari. Hama inodikanwa, izvozvi izvi kereke so iri kutonatsva tichitaura kudai. Kereke neshoko raMwari, Mwari ari kuigadzira, glory to God, kuti irege kuva nemhosva. Ndosaka uchinzi tiza zvinhu izvi, tiza upombwe, tiza nhema, tinza kuba, tiza mitauro isina maturo, tiza nemibvunzo isina maturo. Unoziva, hanzi zvose izvozvo zvitize kuti uve nhengo yekereke iyi Kristu yaanoda kuzviisira pamberi pake, ati iti ichisvika pamberi paKristu so aitarire, agutsikane, ati hey, ikereke iyi isine gwapa, isina kuonyana, isina chinhu chakadai, asi iri tsvene, isina mhosva. Kristu adzamarare ati hongu ya ndiyo yandanatsa neropa rangu iyi. Yes, ndizvo zviya manje, ndipo paya zvino paachasimuka Kristu, zita rashe ngaritendwe, yasvika kereke, aiisa pamberi pake ine state iyoyo yakachena, isina mhosva. Ndipo paainoitora manje, glory to God. Nezuva riya riri kuuya sezvinoreva Magwaro, apo paachatiratidza Mwari samasimba, zita rashe ngarikudzwe, uya wakakwegura pamazuva ake, Jehovha samasimba, Mwari wa Abrahama naIsaka naJakobho, Mwari wa Israeri. Kristu achaisvitsa zvino pamberi paMwari, glory to God, achisvitsa isina mhosva kana kuonyana kana gwapa kana chinhu chakadai, asi anoinatsa panapa. Zvanzi neMagwaro pano, teerera mutsara uyu, hanzi
verse 26 kuti aite tsvene achinatsa nokushambidza kwemvura pashoko. Anoinatsa kuti aite tsvene achinatsa nokushambidza kwemvura pashoko. Achinatsa nokushambidza kwemvura pashoko. Kana shoko richiparidzwa so kuri kunatswa kereke, zita raShe ngaritendwe, riri kunatswa so. Mutsvene achigezeswa neshoko raMwari, shoko raMwari richimushanda munhu. Pachinatswa matsvina ose, makwapa ose achibviswa, ropa raJesu risikugeza mani. Unoziva masikati neusiku kana uchinzwa shoko raMwari richikutsiura apa nepapa richikunatsa. Glory to God. Kuitira kuti uve wakachena pamoyo, kuitira kuti musi uya wezuva rokuti Kristu atiratidze kuna Baba nesu timuone Baba uwanikwewo uri mukati mekereke iyi, ndipo pauchatenderwa kuona Mwari kana wanatswa waitwa mutsvene. Glory to God. Usisina gwapa, usisina kuonyana kana chinhu chakadai. Unoona ndiwo upenyu hutsvene manje unokusvitsa panhano idzodzo kuti uve usina gwapa kana kuonyana kana chinhu chakadai. Mutsvene achatenderwa zvino kuti aone Baba. Manje anoinatsa izvozvi nekuishambidza pamvura pashoko ipapa. Kana shoko richiparidzwa rinonatswa kereke, kana ichishambidzwa neropa, yes, shamba brother, geza nzwadzi, pinda muropa raJesu, rikunatse, rikushambidze, uve wakachena kuchiri nhasi. Glory to God. Furatira nyika, zvitsaure, uzvitsaurire Mwari. Glory to God. Uve nechimiso mumoyo, uzvitsaure kuve waMwari, utize zvose zvakarurama, ubve munyika zvachose. Zita raShe ngaritendwe. Uve wakachena hama yangu, uve mutsvene. Glory to God. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Glory to God. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Hallelujah. Hama yangu, unoona unofanira kuva mutsvene. Ya, unofanira kubuda panyika. Hatizi venyika saKristu asi wenyika. Hana kudyidzana nenyika newe usafambidzana nenyika. Hana kunzwanana nenyika newe usanzwana nayo. Wakabuda nenzira yokuponeswa, ukacheneswa nenzira yokucheneswa. Zvakanaka, wave waMwari. Saka rarama upenyu hutsvene. Bereka zvibereko zvokururama. Gara panyika asi usasvibiswa nenyika. Buda munyika, tiza munyika. Kana Mwari achiti rega zvinhu, rega. Chinzwa, kunyange zvikinaka sei, kunyange zvichikupa mbiri, kunyange zvichiita kuti hama dzako dzikufarire, asi kana zvakaipa zviri chitemba kuna Mwari, siyana nazvo shamwari. Siyana nazvo. Usabata chakaipa, usabata zvinhu zvenyika, usabata zvinopokana naMwari, usabata zvinokusvibisa. Iwe zvichenese, ramba kuita zvakaipa. Yes, hausi wenyika, uri mutsvene. Usadya zvinhu zvemo, usadya zvinhu zvakabayirwa midzimu, usatenga zvinhu zvemukoto, usataura nhema. Shumira Mwari nguva dzose, namata Mwari, ramba kuita zvakaipa. Kana vanhu vachikugombedzera kuita zvakaipa, ramba, tiza neupenyu hwako. Tizira kupoka revanhu vanonamata Mwari nomoyo wakachena. Zita raShe ngaritendwe. Isaiah 35 verse 8. Hallelujah. Ngatisvike ipapo nokukurumidza. Isaiah 35 verse 8. Tinzwe mashoko anoshamisa. 35 verse 8. Hallelujah. Oh, tinomtenda Mwari. Mwari unoda tive vatsvene. Mwari unoda tizomuona kana tapedza kumushumira pano panyika. Hallelujah. Verse 8. Ipapo pachava nomugwagwa nenzira ichanzi nzira youtsvene,
Unetsvina hangafambi nayo, asi ichava yavo vanofamba nayo. Kunyange ari mapenzi havangarashiki. Haleluya. Ipapo pachava nomugwagwa nenzira ichanzi nzira youtsvene. Unetsvina haangafambi nayo, asi ichava yavo vanofamba nayo. Kunyange ari mapenzi havangarashiki. Yes, nzira yokudenga haitsvaki dzidzo. Nzira iyi haitsvaki kungwara. Inzira ishi, inzira youtsvene. Haleluya. Hanzi panapa unetsvina haangafambi nayo. Kwete tsvina yemanga mutsoka, aiwa. Kwete tsvina yekusawacha nhumbi, asi tsvina yezvivi. Une tsvina hafambi mukati mayo, unobatanyika hafambi, une mutauro wakakombama hafambi ipapapa, une ziso rakaipa hafambi ipapapa, une mirangariro yakaipa hafambi panzira yeutsvene, unorova mukadzi hafambi panzira yeutsvene, unogerera murume hafambi panzira yeutsvene, usingateereri vabereki hafambi panzira yeutsvene. Wakaipa hafambi mukati umu. Hapana nzvimbo yemunhu unoita zvakaipa panzira youtsvene. Nzira itsvene, vanofamba pairi vanofanira kuva vatsvene. Une tsvina hafambi mukati. Vanofamba mukati imomo zvinonzi neshoko raMwari, kunyange ari mapenzi asi havangarashiki. Ichava yavo vanofamba, ichava yevanofamba, glory to God, vasine mhosva. Haleluya. Vasine gwapa, vasina kuonyana kana chinhu chakadai, vakacheneswa neropa rashe wedu Jesu Kristu weNazareta. Newe hama inodikanwa, unganatswa naJesu, unganatswa masikati ano, ufambe panzira iyo utsvene. Nzira iyi inoramba kutsikwa neakasviba, inoramba kupindwa nemunhu asakafanira. Asi kunyange ari mapenzi, chero vakacheneswa, chero vaine ropa raJesu, havangarashiki. Haleluya. Nzira youtsvene inoenda kumusha womutende. Zita raShe ngaritendwe. Havarashiki. Kunyange ari mapenzi havarashiki. Upenyu husingaperi ndehwavo. Haleluya. Uri kufamba here munzira iyi? Hama inodikanwa, unoona kana uchinamata Mwari unofanira kuti usasvibiswa nenyika, nokuti vakasviba havatenderwi panzira youtsvene. Vanobata nyika havatenderwi munzira youtsvene. Vanobata nyika havatenderwi panapa. Vane mitauro yenyika havatenderwi panzira iyi. Vane makwapa havatenderwi munzira iyi. Vane nhumbi dzakaonyana neupenyu hwakaonyana havatenderwi panzira iyi. Iyi ndeyeutsvene. Glory to God. Vanofamba mairi vanofanira kuva vatsvene. Manje zvinonzi kunyange ari mapenzi havangarashiki. Hama inodikanwa, hei nguva zvino yekuzvitarisa uongorore kuti iwe upenyu hwako huri sei. Uri kurarama upenyu hutsvene here? Asi makorokoto, kana uchiwana kuti pane gwapa muupenyu hwako, chinzwa hama inodikanwa, ndonguva yacho iyi. Nyika yakunopera, Jesu ava pedyo shamwari. Chinzwa ive hama, Jesu Kristu mwanakomana waMwari apedyo kusvika, ave pamukova zvino. Tarisai kuti nyika yamira sei. Chinzwa hama yangu, ukaona kuti une gwapa muupenyu hwako, please, ndapota, swedera kuropa raJesu Kristu richakunatsa uve wakachena nhasi. Kuti anzi neshoko raMwari kuti azviisire pamberi pake. Glory to God. Kereke isine gwapa, isine mhosva, isine kuonyana kana chinhu chakadai, anoinatsa iye nokuishambidza pamvura neshoko iroriri. Kana shoko rauya so, hama yangu, the best thing that you can do for yourself, kusimuka pauri ipapo, uswedere kushoko raMwari, ukadame nemabvi, uzvininipise, ukumbire Mwari akunatse kuti ufanire kufamba munzira iyi. Ubvise matsvina ose, ubvise kuonyana kwose, ubviswe mavara ose, uve wakachena, uve wakachena, ndiko kuti ukwanise kuti ufambe munzira iyi, and kuti uone Baba.
Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachaona Ishe. Kana usina kuchena pamwoyo hauoni Ishe. Asi masikati ano hedzinyasha, ropa rinonatsa riri pano. Haleluya. Jesu anoita vanhu vave vatsvene uri panapa. Iwe wakamira sei pamberi paMwari? Nzira yako uri kufamba nayo zvakanaka? Ko kutyidzana nenyika ke? Haufambidzane nenyika? Nyika haiclaimi zvinhu kwauri here? Satani hapana chaanoclaima here muupenyu hwake kuti ana ndichakati chinhu changu chaakabata ichocho? Kana uine zvimwe zvaunoratidzwa nemweya waMwari kuti handizvo hama, teerera, ita zvareva shoko raMwari. Tiza munyika yaSatani. Buda. Tiza zvinhu izvi. Umhanyire mukururama, glory to God, nokuchena kwemwoyo. Haleluya. Ushumire Mwari nenzira iyo utsvene. Utsvene uchaita kuti pakupedzisira umuone Mwari. Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachaona Mwari. Unoti kudini masikati ano? Tichipeta kudai, swedera hama, isa moyo wako pana She wedu Jesu Kristu. Iko zvino izvi ndiyo nguva yacho yekuti newe uswedere pamberi paMwari, uzvikandire mumaoko aJesu, uzvikandire mutsoka dzashe, uzvikandire muropa rake, ucheme uti, Jesu ndinatsei Baba neropa rinonatsa. Haleluya. Ipapo uchachena, uchashambidzwa, uchanatswa kuti ufanire kuva nhengo yekereke yaMwari, isine gwapa, kuonyana kana chinhu chakadai, isina mhosva. Glory to God. Zvinoitika, ropa raShe Jesu riripo, tendero iripo, nguva ndiyo hama yangu. Swedera iko zvino, usazvimisira kuti zviita mangwana, itozviita izvozvi nokuti hwamandaingarira at any time. Glory to God. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba, tinokutendai nekutichenjedza Baba, matitaurira kuti titize kubva kuzvinhu zvakaipa. Onai Baba, mweya yevanhu venyu vari kusiya Baba zvinhu zvakaipa, vari kutizira muupenyu usingaperi. Tibatsirei, tibatisise upenyu uhu Baba, tizvinatse Muponesi kubva kumatsvina ose nemakwapa ose nekuonyana kwose, tive vakachena. Tinatsei neshoko renyu, tishambidzei netsoka neropa renyu, tichene Baba, tichene, tive vakachena, tive vakafanira kufamba panzira iyi inonzi nzira youtsvene. Tatenda Baba, tambanudzai ruoko rwenyu mushande mabasa makuru pakati pedu, mubereke kutsva, muchenese, muombeke namasimba omweya mutsvene, muporese vose vanorwara. Tatenda Baba, takumbira nokutenda nezita raJesu Kristu anogara nokusingaperi. Amen. Ngatinamatei. Munhu mutsvene pamwoyo anomira ega kunyange nyika yose ikashanduka, kunyange pabasa vachiba vose, asi iye unoramba kuita zvakaipa. Unofanira kubuda panyika. Hatizi venyika, saKristu asi wenyika. Hana kudyidzana nenyika, newe usafambidzana nenyika. Upenyu hwako hunofanira kuratidza kuti hausi wenyika, haungafanani newenyika ino. No. Yes. Shamba brother, geza nzwadzi, pinda muropa raJesu, rikunatse, rikushambidze, uve wakachena uchiri naye. Kana wanatswa, waitwa mutsvene, glory to God, usisina gwapa, usisina kuonyana kana chinhu chakadai, Mwari uchakupa korona yekuchengeta murayiro wake usino ruvara. Glory to God. Usachinjana upenyu usingaperi nenyika. Uda munyika, irwa kurwa kwakanaka, ndiko kuti rarama upenyu hwakanaka, uve nezvibereko zvokururama. Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachaona Mwari.